Ndinokukwasai hama dzangu dzinodiwa muzita raIshe wedu Jesu Kristu, ndichitenda kwese kwatiri kumativi mana enyika takachengeteka munyasha dzaMwari. Nhasi uno ngativerengei Bhaibheri kubva kuna Mapisarima chapter 32 verse 1 kusvikira 6. Akakomborerwa, akakangamirwa kudarika kwake, akafukidzirwa zvivi zvake, akakomborerwa munhu usingaverengerwi zvakaipa naJehovha, usina kunyengera pamweya wake. Panguva yandakaramba ndinyerere, mapfupa angu akasakara nokuvuvura kwangu zuva rose, nokuti ruoko rwenyu rwakanga ruchirema pamusoro pangu masikati nousiku. Unyoro hwangu hwakashanduka hukava kuoma kwechirimo. Ndakakuzivisai chivi changu, handina kukuvanzirai zvakaipa zvangu. Ndakati ndichazvireurura kudarika kwangu kuna Jehovha, imi mukandikangamwira kuipa kwechivi changu. Saka vose vanotya Mwari ngavanyengetere kwamuri panguva yamungawanikwa. Zvirokwazvo kana mvura zhinji ichikukura haingasviki kwavari. Mwari aise chikomborero pakuverengwa kweizwi rake. Musoro wedu wenyaya wezuva ranhasi, vana vaMwari, unoti uyo chivi chinobhadhara here? Does sin really pay? Ndo musoro wedu wenyaya. Tererai rwiyo urwu rwatiri kuimba neshona inoti rwiyo rwemashiri. Rwiyo remashiri. Mashiri iHebrew name, izita rechiHebrew rinonzi maskil. Maskil. Rwiyo rwemaskil. Maskil inorevei. It relates to psalms written to make a person wise or prudent. Kana uchimba rwiyo urwu, number 32, rwiyo rwinofanira kukusiya wava nemuchenjeri wangwadzwa. Saka rwiyo rwekukuchechudza kuti uve munhu akangwara, akaperera pamberi paMwari. Rwiyo urwu runoitirwa
kuti ruite increase a person success or skill. Rio uru runoitirwa kuti rukuvandudze ukwenenjerwe urodzwe pakuziva paruzivo rwako uye munhu akaperera. Musoro wedu wenyaya musamusiya vanhu vaMwari. Chivi chinobhadhara here? Zvakanaka kuti isu tione kune vakatitangira. Kana taona kune vakatitangira togoka simba idzva nekunyaradzwa kutsva takatarisa kuya kwaJesu kunokasika kwaswedera kunotyisa zvakadai. Dei maibvunza vanhu vaMwari kune munhu wokutanga wekurarama Adamu naEvha. Nai Adamu naEvha chivi chinobhadhara here? Vaikuudzai vanhu vaMwari. Takairasa patakatadza nekuti mwana wedu mukuru Kaini akazouraya munin'ina wake Abel. Hazvisati zvamboitika pasi pezuva kuti kana munhu afirwa acheme mwana wake ari ega, avige mwana wake ari ega. Vonai Adamu achiparidza, Evha achimba hatina musha panyika, vachiviga Abel vari vaviri. Vaivabvunza Adamu naEvha, chivi chinobhadhara here? Vaikutaurira shoko iri, chivi hachibhadhari. Dei waibvunza Jacob, atora udangwe hwomukoma, amhanya, nzara yamubata, kwasviba, nyota yamubata, atsamhira dombo, ari ega musango risina chiro. Jacob waimubvunza, chivi chinobhadhara here? Mukoma Jacob aitaura, hama, chivi hachibhadhari. Dei waibvunza Saul, mambo wokutanga muna Israel, atora zvakanzi naMwari hazvitorwi zvevaAmalekites, achida kundonamata Mwari nezvaakaramba, akataurirwa kuteerera kunodarika zvibayiro. Mweya wokusindimara wakafanana nokunamata n'anga. Naiso chivi chinobhadhara here? Aikutaurira chivi hachibhadhari. Dei waibvunza Judas Iscariot, atengesa Jesu ne30 pieces of silver, amhanya nemari akati handichaidi, vakati hatinei nazvo, achimhanya kuenda kunozvisungirira. Nai Judas Iscariot, chivi chinobhadhara here? Chokwadi ndechekuti hama dzangu, aikutaurirai chivi hachibhadhari. Vanotaura vanoti experience is the best teacher. Handei kumwana waJese David, timubvunze, nai David, chivi chinobhadhara here? Ndo atataura tikaimbirwa rwiyo wakaropafadzwa, munhu wakakangamwirwa kudarika kwake nani? naJehovha, uyo zvivi zvake Mwari akaputira, uyo zvisakarurama zvake asicharangariri. Kana uchiverenga King James inoti, blessed is the man whose transgressions has been forgiven, whose sin God has covered, whose iniquity God does not count on. Muri kuonei vanhu vaMwari, pane mhando nhatu dzezvivi, asi zviri zvivi. Number 1, chii chinonzi transgression. Transgression is direct rebellion against your maker, willfully or deliberately sinning. Transgression kumukira Mwari. Mwari achiti enda kumabvazuva, iwo unoomesa gotsi woti kumabvazuva handiendi, ndinoenda kumavirazuva. Saka David ari kuti kuna vanhu vakadaro, kana vakazoregererwa vanofara. Tererai sangano dzenda Mwari. Mwari achiti usava nevamwe vaMwari kunze kwangu, usazviitira mufananidzo wakavezwa. Iwo wobva waita vamwe vaMwari, wobva waita tsvimbo dzako, wobva waita machira ako emudzimu, wobva waita bhatani dzako, wobva waita matombo ako, wobva waita mvura dzako. Kana denga rakazokuregerera, iwewe usichaiti zvinhu izvi, happy are you. Blessed is the man whose transgressions God has forgiven. Wakaropafadzwa, akakangamirwa kudarika kwake natenzi. Denga rinoti iro, usakudza baba vako namai vako kuti ako mazuva ayo mazhinji. Iwo woti handina hanya navo, kana mbeu handivatengeri, kana chekudya handivatengeri, kana chokupfeka handivatengeri.
kana wakazopinduka wava kutenga. Blessed are you, happy are you. Shoko rokuti blessed rinoreva kuti unofara, happy are you. Mwari atibatsire vanhu vaMwari. Kana iwewe waiziva kuti Mwari anoti usaita upongwe, ukabva wati iwe handina basa nazvo, ndinongoita muviri wangu, kana usichazviiti, wakapfira chikomba pasi, wakati ndatendeuka, happy are you. Chivi chinobhadhara here? Chivi chaicho hachibhadhari. Tererai sangano. Kana iwe waingoita chero zvazvaita pakunamata, yeti Mwari anoti rangarira zuva rechinomwe urichengete rive dzvene. Kana wakugona kurangarira, wakugona kuchengeta musi waMwari mutsvene, iwe unofara. Iwe mitemo yose wakukwanisa kuichengeta, unofara. Ko chinonzi sin chi? Sin is missing the mark. Kupotsa, wapona, kurashwa zvachose. Saka chivi, sin, zvinoreva kuti wapotsa mbichana. Saka kuna vanhu vanofunga kuti ignorance ine defense. Ignorance has no defense. A miss is as good as a mile, they tell me. Mwari atibetsere kupotsa, wapona, kurashwa zvachose. Kana zvivi zvako zvakaputirwa muropa raJesu Kristu, iwe unofara. Iwe tererai vanhu vaMwari. Chii chinonzi iniquity? Iniquity kunzi zvisakarurama. Iniquity is bendiness to, you are inclined to, wakarerekera. Saka muti unowira kwawakarerekera. Kana iwe wakarerekera kuupongwe, ndokwaunodonhera. Kana kakurerekera ikako kasisiko kuzvivi, waenda kukururama, Mwari asichakuverengeri your crookedness and guilty, happy are you. Mwari atibetsere vanhu vaMwari. Iniquity has much to do with moral distortion. Munoziva here kuti vaKristu vazhinji vanodistorta chiKristu. Nasi panobate simba raMwari harionekwi kuna vanhu vanoita play church. Simba raMwari rinofanira kuonekwa kuna vanhu vanonamata Mwari mumweya nemuchokwadi. Chiko chakaita kuti David anyore ndima iyi. Ndima iyi is a penitential song. Indima yekuzvidemba nekuzvidurura nekuti une experience yezvawaita. Mwari atibetsere vanhu vaMwari. Tive vanhu vari mentally free. Tive vanhu vari physically fit for heaven. Tive vanhu vanosema zvinosemwa naMwari. Chivi hachigari in isolation. Chivi hachigari chega. Chivi chinozvara zovo nezakwatira razvo. Chii changa chaitika? Kaverenga 2 Samuel chapter 11. Ndichange ndichingoikumira handizoiverengesa. 2 Samuel chapter 11. David akasara kuhondo. Ipo zvaikosha kuti mambo ape moral, abooste moral. Apo panga pari muspring, Israel yose iri kuhondo, David aifanira kuwanikwa kuhondo. Kusaririra kune njodzi. Akasara iye ega. Kuti akasara sei hazvina anoziva. But Bhaibheri rinotiro akakwira pamusoro pedenga remba yake. Kanga anga ane double story. Akaenda kumusoro kwacho, akati ndombofema mhepo. Hanzi Satani akamuzumira ziso rake, akaona zvaisafanira kuona. Vonei mudzimai wakashama. Akati endai munondibvunzira kuti ndewani. Kanzi ndewa Uriya muHiti. Kanzi mutorei. Pavhesi 4 David achiziva kuti Mwari anoti usaita upongwe, akaita. Bhaibheri haritsikiriri zvinhu zvavanhu.
pawakagona rinobudisa, pawakawondonga rinobudisa, zvakanyorwa kare, zvakanyorerwa isu kuti tidzidze tizive kuda kwaMwari, zvikuru tasvikirwa nenguva yekuguma. Tererai vana vaMwari, David aita ichi, akatraya kukavha-kavha zvivi, achizvikavha-kavha, achikavha-kavha. Tererai vanhu vaMwari, akati mukadzi anobva atuma shoko, ndarema hakuchagurwi, ndaana pamuviri pako. Akati rega nditore Uria muHiti abve kuhondo auye tivhare nyai. Dzimwe dzaunotamba hama yangu hadzivhariki chero waita sei. Ungavanzira vanhu vose vomunyika pata ungavanziri Mwari. Terera, Uria achitorwa ndokubva kwanzi kuhondo kwakadii naJehovha mupenyu, tese tiri vapenyu, nekuti Jehovha ndiye aivarwira. Ko Joabhi master wako ari sei? Jehovha mupenyu ari kuchengeta master wangu Joabhi. Makunda zvakadii, we are gaining strides, victories ours day by day. Tiri kukunda. Kanzi hai tonana mangwana chenda ako kumba kwako. Pari kunzi chenda kumba kwako, akateverwa a messy of food kuti anodya namai vachikavha chivi chaDavid. Hama dzangu dzinodiwa, hanzi that mess of food chaiva chikafu chakanaka chinobikirwa vaenzi namambo, ndo chaakapiwa. Akati chikafu ndapiwa, but mutemo wehondo handifane unorara kumba kwangu, ndorara pagedhe navamwe. Saka it was noised. Uria akavatepi, akavapata pagedhe. Tererai vana vaMwari, ndokubva David amubvunza, iwe hauna kubva rwendo rurefu here kandakafamba? Hauna kuneta here? Ndakaneta. Sei usina kuenda kumba kwako? Kukanzi aiwa, naJehovha mupenyu, regerai ndimbokupindurai mambo. muHiti ari kupindura uyo ane ropa reumambo kunofanira kubva Mesaya mutsinga dzake. Ari kuti areka yesungano iri kusango, Joab my master ari kusango, Israel yes iri kusango. Zvogodiniko kuti ini ndiende mumba mangu ndinodya nokumwa nekurara nemudzimai wangu naJehovha mupenyu handiti zvakadaro. Uria aiva weAsiri werudzi rwekwaJudha, but he was assimilated into the Jewish nation because he had been converted. Anga atendeuka, but aibata nekunamata Mwari mumweya nomuchokwadi, odzidzisa vane ropa reushe vana David nhasi. Ngatimudhakisa. Kachimbomira manheru kwakumudhakisa. Pavakamudhakisa, haana kuronga kudhakwa here Uria, akadhakiswa naDavid kuti aende kumba kwake. Kana wadhakwa uri kuzviona here kuti wafunge mushe, asi vakaropafadzwa vanoita sana Uria, vanoti hatina kuplana kudhakwa, kuda kwaMwari ndokuziva. Akarara pagedhe. Mangwana acho kanzi akararepi? Kanzi pagedhe. Kanzi no, regai nimuuraye. Kwakunyora tsamba, Joabhi isa Uria panopisa, ugomusiya afe. Ndiani akapiwa tsamba yacho? Ndiye Uria wacho. Dei uriwo wakapiwa tsamba iwe, waidero wakaivhura iwe, waidero wakaiverenga wakatiza, takanzwa kuti waEgypt. But Uria was such a faithful servant. Revelation chapter 2 verse 10 part B. Uye wakatendeka kusvikira parufu, ndiko kupa chiremba choupenyu usingaperi. Uria anoenda netsamba, anonosaluta Joab and handed the letter to the officer. Joab achipedza kuverenga tsamba, rwaigeza, rwaita sei, rwaibika, mirai, handei kuhondo, kwakunanga kuhondo, kwakundorowa hondo, kwakundorowa hondo. Uria vamwe vake vachichedha, Uria akafa achirwa hondo, akauraiswa navanhu vasina kumira naye. Haana kufa ega, pakafa vakati kuti on that very particular day ndobva kwatumwa munhu. Enda unotaura Mambo David, today we have suffered some casualties. Tambofawo nhasi. Kukanzi kana waona hasha dzake dzakwirira, itina Uria muHiti afawo. Kukanzi mare inomhanya yakatumwa David paakanzwa kuti naUria muHiti afawo, akando zvazvinoita hondo inouraya umwe ichisiya umwe. Simbisa David, simbisa Joabhi panyaya iyi. Kwakutoti Uria, kwa mukadzi waUria akachema murume wake,
akachema murume wake, garai zvakanaka vana mai nana baba mudzimba. Panofa umwe wako ndo pauchaona kukosha kwake. Mwari atibatsire. Achema, apedza kuchema, David akati dzaura musanda, chegai ndimutore. But zvaishamisa vanhu vaMwari, David akanga aine bhachi rake raisabvisa, bhachi repride, kuzvida. Akati zivi zvangu ndinozvikavha. Vakaona David achichembera kudarika eji yake, vakati chii chiri kumboitika kuna mambo? David ndiye aitonga nyaya dzaJudha, but ari kutonga nyaya yake yaimudya. David aichengetwa nebest army yokuti kana bvudzi romusoro wako vaisaripotsa, but akachengetwa kudaro. Hapana chaichengeta ndangariro dzake, because dzaifunga chivi changaita. Unoziva here kuti chero uinazvo zvese zviripo, but sin can hound you. Chitema chinogona kukuvhima kusvikira wachembera. And unofanira kuziva mutendi kuti sin is corrosive. Chitema chinodya kudarika acid. Saka vakamuona achitamba mhaka aine bhachi rake rekuzvida achichembera. But the king is getting older than himself. What's happening? Vakamuona David aiva muimbi achiimba zvamandorokwati, but aine chivi chiri mubhachi. David achiimba, but chivi chichimudya. David achikomanda hondo, but chivi chichimudya. David are a spiritual leader. Achinamatira vamwe, but chivi chichimudya. Chivi chinobhadhara here. Mwari ngaatibetsere. Gore rakapotsa rapera, according to my researchers. Gore rakapotsa rapera, because panoitwa mimba ichizozvarwa pane nyaya. It's much more than 9 months. Saka Mwari akati toita sei, rega nditumire muranda wangu abatsire munhu. Nobva Nathan auya, paivapo mambo, paivapo dzepfunde. Mwe murume akanga ari munyika menyu, akanga akafuma zvamaifumai. Aiva kupi munhu waMwari munyika mangu? Chii chakaitika? Paiva neumwe wakanga ari murombo, aiva nehwai 1 yaigara pachifuva chake. Saka mufumi wakashanyirwa neakafuma, asi haana kutora pakufuma kwake, akatorera uyo ane 1 akamuurayira. David akasimuka akati, zvakaitika kupi man of God? Kanzi mamunotonga imi? Ndobva ati, not in my territory, not in my territory, not in my territory. Kanzi munhu anofana kufa asati afa, anofana kuripakana, anofana kuita a 4-fold restitution. Nobva Nathan asumuka akaswedera kure nokuti aiziva kuti munhu wehondo. Thou art the man. Iwe ndiwe munhu wacho wawatonga uyu. Ndiwe wakatora mukadzi waUria ukaurayisa Uria nepfumo ramaAmorites. Wakanga wamuchirira mukadzi wake wakaba. Ndiwe. Thou art the man. Kusiyana kwa David nesu, David haana nharo. Anoti ndatadzira Mwari kukanzi wawanza vavengi vangu pana Israel, nekuti vachakupa zvakaipa zvako, asi zvakaipa zvichakuona. Mwana uyu abarwa achafa, ende iwe hondo haichaperi mukati memba yako. Usanyengerwa Mwari asekwi. Icho munhu anodzvara anokohwa zvakare. Teerera munhu waMwari. Kana uchiverenga David ati ndatadzira Mwari, akaona achifanira kufa nekuti akanga azvitonga. But anoenda pana mapisarima 51 oimba rwiyo, obvisa bhachi, oti bhachi rekukudzwa ngarimbobva, ndimbochemera upenyu hwangu nokuti hakuna rudzikinuro rwemweya kuhama yako runokosha. Teerera munhu waMwari. Mapisarima 51, ndinzwirei tsitsi Mwari nokuda kweunyoro hwenyu, dzimai kudarika kwangu nokuda kwengoni dzenyu zhinji. Ndisukei zvakaipa zvangu chose, ndinatsei chivi changu, nokuti ndinoziva kudarika kwangu. Chivi changu chinogara chiri pamberi pangu. Ndakakutadzirai imi, iyemi moga, ndikaita chinhu chakaipa pamberi penyu, kuti munzi makarurama pakutaura kwenyu, muve usina mhosva pakutonga kwenyu. Tarirai, ndakaberekerwa muzvakaipa, mai vangu vakandigamuchira muzvivi. Tarirai, munoda zvokwadi pamwoyo, munoda kundidzidzisa uchenjeri mukati
makavanda, ndinatsei nehisopi ndive wakanaka, ndishambidzei ndichene kupfuura mazai echando, ndinzwisei mufaro ndive nemwoyo muchena, kuti mapfupa amakavhuna afare. Vanzirai zvivi zvangu chiso chenyu, dzimai zvakaipa zvangu zvose, sikai mukati mangu mweya wakachena. Mwari, vandudzai mukati mangu mweya wakarurama, regai kundirasha pamberi penyu, musabvisa mweya wenyu mutsvene kwandiri, dzoseraizve kwandiri mufaro wokuponeswa kwenyu. Nditsigirei nomwoyo unoda, ipapo ndichadzidzisa vadariki nzira dzenyu, uye vatadzi vachatendeukirazve kwamuri. Ndirwirei pamhosva yeropa, Mwari, ndirwirei pamhosva yeropa, Mwari, imi Mwari muponesi wangu. Ipapo rurimi rwangu ruchaimbira kururama kwenyu kwose. Ishe, zarurai miromo yangu, ipapo miromo wangu uchaparidza kurumbidzwa kwenyu, nokuti imi hamufariri zvibayiro. Ndingadai ndaikupai izvo, hamufadzwi nechipiriso, chipiriso chinopiswa, zvibayiro zvaMwari. Mweya wakaputsika, mwoyo wakaputsika, nowakapwanyika, imi Mwari hamungausvoori. Itirai Zion zvakanaka nokuda kwenyu, vakai masvingo eJerusarema, ipapo muchafarira zvibayiro zvakarurama nechipiriso chinopiswa, nechipiriso chinopiswa chose. Ipapo vachabayirazve nzombe paaritari dzenyu. Munoona vana vaMwari, ndo munamato waDhavhidhi, anonamata kuna Mwari. Mwari, ndinzwirei tsitsi pamhosva yeropa, Mwari. Mwari, ndinzwirei tsitsi paupongwe, Mwari. Mwari, ndinzwirei tsitsi pane zvandakakuitirai, ndakakutadzirai iyemi moga. Mwari ngaakudze vhangeri. Pane chaunofanira kuziva, munhu waMwari, position in life will never save you. Chikudya chife chakakuponesa kana kukubatsira. Bvisa jaketi yokuzvida uende pamberi sezvauri. Terera munhu waMwari, chero pfuma haikuponesi, chero yawanda sei mari haiponesi. Chinoponesa moyo unobvuma kuti ini ndiri mutadzi. Education though good, but it will never save you. Tererai vanhu vaMwari, kudzidza hakuna kushata, asi hakuti ponesi. The fear of the Lord should be the beginning of all true wisdom. Mudzimai wako, murume wako, mwana wako hafa akakuponesa. Chinoponesa kubvuma, material possession will never save you. Chinoponesa kubvuma kuenda pana Jesu sezvauri, your complete surrender will help you so much. Mwari anoda a contrite spirit, anoziva kuti zvandiri idi nyasha dzandiwana. Hama dzangu, kana tichiti hatina zvivi tinozvitadzira, asi Mwari anoti iye kana tichizvireurura zvivi zvedu, akatendeka kuti anogona kutiregerera, oti cleansa kubva mukusarurama kwose, according to 1 John 1 verse 9. Mwari atibetsere, atigeze zvakaipa zvedu, ndoyera sei mumwoyo. Maropa aJesu ega haikona kuita ask for cheap grace. Kune inonzi cheap grace. Mwari, munondiziva kusimuka nekugara. Mwari, ndiregererei zvivi zvangu zvose. Be particular. Mwari akubatsire munhu waMwari. Taura chivi chako chaicho. Mwari, ini ndakadai. Wega uina Mwari, hana yako inogona kukuudza kuti uri kunyepera here Mwari, kana kuti uri kutaura chokwadi. Something you need to know, my dear brothers and sisters. Recognize your sinfulness and tendencies to do wrong. Yeuka zvakaipa zvako, uti Mwari, ndini izvi ndini, I'm inclined to sin, but I surrender to Christ Jesus. All to Jesus I surrender. Realize that sin is rebellion against your maker. Kuita chivi, kupandukira musikiwani wako. Tichagoramba sei kuti tiri varanda vezvivi. Isu
takatengwa neropa, ticharamba siko tichiroera Jesu kechipiri pamuchinjikwa. Iye akatifira. Admit your sins to God. Bvuma zvakaipa zvako kuti Mwari ndini. Vanobvuma vanoregererwa. Vanokumbira simba kuna Mwari anovapa. Trust in God's willingness to forgive. Unofanira kubvuma simba raMwari kuti Mwari ruregerero rwake ruri at your disposal. Mwari anoregerera vose vanoenda kwaari nemoyo unorevesa. Accept his forgiveness. Kuna vamwe vanhu vakaregerwa naMwari asi havana kuzviregerera. Chivi chinobhadhara here vanhu vaMwari? Chivi chine one incentive, rufu nokusingaperi. But vakaropafadzwa muzuva ranhasi vanoti Jesu Kristu mambo munyika isingazoperi. Handidi kuputira zvivi zvangu neposition. Handidi kuputira zvivi zvangu nekuzikama. Handidi kuputira zvivi zvangu nekuti ndinoenda kuchechi. Asi bvisa bhachi rekuzvida utaurire Mwari, Mwari akubatsire. Kana Mwari akanzwa David akazomuti a man after my own heart, David aiti atsiurwa, aitendeuka asingadzokeri marutsi seimbwa. David aibvuma. Ukatarisa David naSaul, akatadza stereki ndi David. Asi Saul aisabvuma kuti ndatadza. Nyaya ye-self-centeredness haiti ponesi vanhu vaMwari. Tinofanira kubvuma. Let us be humble enough to accept Christ and his merit and come boldly before the throne of grace. Tiwani nyasha kuchanzi nasi. Mwari atibetsere. Chishuwo chako here kuti Mwari ngadzime kudarika kwako. Chishuwo chako here munhu waMwari kuti Mwari akupe kutanga kutsva. Mwari aregere zvakaitwa murima, aregere zvakaitwa munyanza, aregere zvakaitwa mumhepo. Mwari abatsire, akuitire nyasha. Uve munhu ari free, munhu asina kuregererwa, haafari, ane stress, ane depression, ane maBP, maheartaches. Chero oda kufara hakuuyi. Tenda kuna Jesu. Katinamatei. Baba vedu vari kudenga, kana makaregerera David, regererai wese ari kuuya panyasha dzenyu achitaura chivi chake sezvachiri. Momupa simba rokukunda. Mazita orambira mubhuku yokupona. Muzita raJesu tenzi wedu. Amen. Dinoda chimwe chochiro kuna tenzi anondipa kana nemvura nemoto. Ndinochema mundisambe moyo wese, kana moto mundipise. Hazvine izvo zvitema zvinopera, zvinopera kuti mundipe kuona. Ngepachena ndichafara, asi kucheneswa moyo kundifadza, mundisambe moyo wese, kana moto mundipise. Hazvine izvo zvitema zvinopera, asi kuti ndacheneswa ndizvo ndingazozwisisa. Ndizvo zviro zvose tinoona. Mundisambe moyo wese, kana moto mundipise. Hazvine izvo zvitema zvinopera, ndinosina
njia zakaipa, nezifungo zakashata, asikana ndichieta, dakai mundisambe moyo wese, kana moto mundipise, azine izo zitema, zinopera, mundisambe moyo wese, kana moto mundipise, azine izo zitema, zinopera, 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 zinopera. Iri poti merizere lero para Jesu, vanyangazi vanosangwamo, vanochena naro, vanochena naro, oh, vanochena naro, vanyangazi vanosangwamo, vanochena naro, vava yoku faya fara kuona timeo, kana ini monyangati dino chena nayo, dino chena nayo, dino chena nayo, kana ini monyangati dino chena nayo, yenye yama riro paro, hari shaye simba, dakarava yodova Jesu, bese vapondeswa, bese vapondeswa, bese vapondeswa, dakarava vanova Jesu, bese vapondeswa, tenzi dino dawiraje, kana nakataza, vandikati terera chipo chawanangeropa, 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 vandikati terera chipo chawanangeropa, bekudenga techaimba kesi simbage udo kuti
taponeswa naro, taponeswa naro. Kuti ngero para Jesu taponeswa naro. Hapo Jesu anounganidza vanhu vese pamberi pake, tinomira semukutongwa pamusi werumuko rwake. Achaunganidza mafunde asi andopisa uneho Yesu tinomira senye murotongo wemusi mukuru uyo. Tinonzwa hereza Jesu muranda wakanaka iwe tinodedera nekutya tinobiswa pahope yake. Achamubonganedzera mafunde asi anopisa kundewo. Tinomira murotongo wemusi mukuru uyo. Ndizonga ngateretere nemwenje iri kupenya zvakanaka. Ona kuti apapo kwauya tagadzirira kundopinda. Achabonganedzera mafunde asi andopisa kundewo. Tinomira murotongo wemusi mukuru uyo. Moyo yedu iri kunangisa apo Jesu ari kudenga. Tinombirira nekuti tiwadakara rwendo rwapera. Iye achamubonganedzera mafunde asi anopisa kundewo. Tinomira senye murotongo wemusi mukuru uyo. Achamubonganedzera mafunde asi anopisa kundewo. Tinomira senye